Zviri sei sei guys, nhasi tadzoka zvakare kuno kwaChivi. Zvamuri kuona kumashure kwedu ko kuratidza kuti imba yane door door, asi pamusoro pakadii pakaya kuri kunairira kuno handi. Let's go. Eyo. Maifana kunge mandimanyira. Eh? Hamuchandizivi? Ah, hede. Yowe, yowe. Eh? Kuri sei ko? Chimbwa chiri here? Kuri sei? Ko maziso akaita sei? Anogwadza. Oh, kuri sei? Ah, kuri right. Oh, ko munani ko nhasi? Nhasi namudhara kwandinodzoka foni. Oh, saka ko mukadzi aendepi uyu muroora? Ah, kubva makuseni nanhasi zvose navana kana kuvavona kuti vangobuda vakadai. Vachindepi? Kwandinotsvaka vupfu chikafu hapana. Oh, hamuna chikafu. Hanzi chikafu chacho? Malaini. Saka maleimi? Hakuna tangohwera. Kuti iye andotsvaka chikafu? Ah, kwenje unokumbira ndiye wangozvindira akaenda akaenda zvachose. Eh. Ko wagoenda nevana vese sei? Anosimboenda navo? Ah, ah, kana unositi kana zvangokwidza tu oinda wongoenda mudondo wovuya usiku wongoenda mudondo usiku. Oh, muro guys, mukuziva zviri kutaurwa nambuya here? Zviri kunzi muroora wavo wabuda makuseni. Haisi zhara here mbuya? Manzi zhara. Ko zuro saka makadlei? Handiitioni. Hapana tagadza zvemakavu. Makavhu chii? Amwe anorimwa. Ko umu munani umu? Hamuna munhu. Ko mwana wenyu aripi mukomana? Ah, mukomana kwatoenda kunhamo ndiko kunhamovo. Rini izvi? Makuseni. Kunhamo yani? Ameno kwaya vamwe kwekuti. Kwani? Ah, handitombozivi kuti kwani. Saka muri moga? Ndiri ndoga. Mumwe nemumwe angobuda achiinda. Eh, kasi baba kwandinotsvaka fodya ndodzoka izvozvo. Hino mukomana unodzoka here? Ah, unodzoka. Yowe. Ah, unodzoka. Ndomabagwa madzvara aya? Iwa, inyemba. Ko mabagwa aripi? Mabagwa kumunda hakuna chiriko. Oh. Eh. Saka ndiani akaisa dhoo uku? Ndiye mukomana. Oh. Eh. Ah, muri kuseura muchiregai kufamba kana gumbo richigwadza mbuya. Oh. Eh. Eh. Muri kuseura seura woti aida kubata umu. Eh. Saka iri dhoo uye une dhoo raakaisa. Iro idhoo. Akavharira chiiko mbudzi here? Ah, mbudzi dzokwani kana huku kana mbudzi hakuna. Ko akaisa mabura ndiani makagona? Ini. Imi. Ini vachingonotorera chingokambaira Uyu mulemon wamakudzvara apo. Eh. Saka ndadzoka zvenyu. Madzoka. Tobata chese nhasi mukamu. Ma? Tobata chese zveuku. Ah, nhasi wakatesa. Tobata. Chose Tobata tobata. Ah, kubata chaiko. Uyu moto wamavesa uyu. Uyu moto wandavesa nezvinoita. Muchaonekwa ana mukomana uyu Ehe. ngaasabva pano, Asabva pano. asaenda kurufu ukoko, handamutozidi kwani. Andikusi. Ino muroora wanzwa enda mudondo nevana ikoko kunaya kudaiwo so Eh, eh. sozodii? Ah, hapana. Inhamo chete. Inhamo. Nenhamo here mbuya? Ah, yekuti muroora mudondo navana. Mvura ichidai kunaya. Ah, Zvataikuudza zviya zviya guys, mozviona manje apa vanhu nematanga majaja musati maziva. Ziva. Eh, hatipinde tionewo. Saka muri kubata mese nevaroora ka mumazuva ano? Eh. Oh. Eh. Right. Saka apa ndo zvavari kubika. Tionei mukati muri kubikei? Zvenhanga izvi. Munokwana here nevazukuru zvishoma shoma izvo? Mapuwa nani? Ndangopiwa nomwe mukadzi wati hezvi izvi manhanga. Mavheji mapuwa nani? Mukadzi iyeye. Ndiwo mumaraini. Eh, wamaraini. Kiti manje dzakuinda kuchikafu uko. Iwe. Kiti izvi. Zvino manje haivhinzi here nhai mbuya? Inovhinza. Saka modii manje? Movata makamira? Tongovata voti jere. Hatibude hedu pazhe. Handei pazhe. Ko huni matsvagigwa nani ini? Saka munobika nei nemafuta here kana kuti nedoi? Mafuta handina, doi handina. Saka modi mongokwatisa? Ko munyu? Zvese. Mongoona zvakadero? Eh, ndozvokungonotsvaga mumalaini. Saka muroora ada kunotsvaka chii apa? Kwandotsvaka ufu. Oh, hamuna ufu? Ehe. Oh. Eh. Saka mangwana tichauya. Ehe. Eh, tinofonera sabhuku Eh, nakanzera vari kuzviziva kuti tiri kuuya. Chokwadi. Saka kanzera ndakavaudza kuti ndosvika svondo. Svondo. Asi handina kuzouya svondo. Svondo. Saka mangwana ndichauya makusenseni. Uyu mukomana nemuroora ngavasabva. Vasabva. Zvokwadi vakangobva ti because toda kubatsira kuti jecha riungane. Ungana chokwadi. Asati ane zvidhinha kaizvi. Chokwadi eh. Kuti ya. Eh, mahokufara here? Zvisingaiti. Movakirwa zveimba. Zvisingamboiti. Oh, ah, zvakanaka. Saka ndizvozvo ndokuonai mangwana. Maaruvazhe muri kuseura. Ari kumiramira chaizvo. Kuzama kupfirira uko kuti ichiita. Kuti ichiita eh. Kuti vachivata umu. Mukomana ngaasabva pano mangwana mbuya. Ndapota nemuroora moti Kurova here chiuyai kuna mbuya. Kumaminge kurauto. Zviri sei? Kuapa mutonogwere sekurapa. Eh? Mama ingepi? Kwani? Yaenda kwa kwa uyu. Kwa baba Kwabaleno. Saka mazviwane. Ah, ndizoona kuti kwa hatini. Ko muroora anzi waindepi? Ah, handiziwe ni inda Navana. Navana kana kudzoka naye zvino. Ko mwana mukomana anzi aendepi? Kwai kunhamo. Ndasangana pane havana kuuya. Sekuru pakasara kwazviri. Ah, isu takasara nemubviri muzukuru. Ndichi? Ah, takasara zvina mubviri. Eh, ndadzoka zve. Wadzoka? Eh. Yeah, still right. Munitambire. Ah, Hamunidzinge. ah, Kana. Eh. Eh, mafara here? Ah, we- Chamafara ndadzoka here Mwari we? Varariko. Saka mangwana makuseni tega tisvike pachikoro izvo. Toonana madam. Tofonera nakanzera kuti tasvika. Vafara zvokwadi vanhu. Zvingotama nhasi. Ah, kwasingazvibhilivhi. Ungaudzoka. Ndokwatakuinda kumajokoto guys, jokoto for the people. Aiwe zvitsiga nhasi Mwari. Zvitsiga saka guys, we are in Chivi.